Tabvera kudyiwa rinopisa. Muri yeZimbabwe tiri kutaura nemi kudai so kuBedbridge Boader kuri kupisa kubva mufestive andori ma1 ari kuitika iko zvindezvi. Border Management Authority yagara inga kasosa masoja chaiwo mauto vakaita kugarira. Ndinoona vanhu vakawanda vanenge vachiwanzoita nharo kana vamwe vanenge vachituka. But let me show you something. Some of the people vekuti vajaira kana kuti vaane kaunhu kake kuti most of the times vakauya panapa ndo dzinenge dziri shasha pakutanga kuti nongedzera kuti uri kutaura zvekupenga iwo uri kuzodai so kuBoader kuti right koza vanenge vachiti muri kutaura izvozvo vanhu vanozovhunduka kupfuura niko kana vasina mapepa. Asi ndakagara ndataura kudhara kuti vana vevhu kana usina mapepa akakwana January watiri kupinda uyu siyana nazvo zvokupinda nekuBoader because akuite se akumirwa unless kana watozvipira kuti wochitomirira imwe mwedzi ichazoya kumberi uko kana vachinge vazobva ipapo. You never know kuti zvinhu zvinozofamba sei. Simboona zviri kuitika vakomana vari kuto pari kutyisa vanhu vari kuita kubvunda vari paside vachiona masoja vachimhanya nemaboat hanzi vari kutambisa mari yenyika. Uone zviri kutaura pamablaza aya anopenga machinda mukadai nebhoti reinjini imomo akula mari dzenyika. No, masiro kwacho ndozvakaita icho chemushandisa chakanyekura hauna kana puresha chero kandodo nyangadzwa chizomboitonga chimushekasheka iwe kusekeshekwa payo inyaya kubalaka kurefa ndiwo mamiriro akaita zvinhu muri yeZimbabwe kuBoader kuri kupisa. Gore rineri kubva pafestive sekutaura kwandazviita kuBotswana Boader kwakabatwa kwakadzoswa maZimbabwe anokwana iwo kuita 500 vaida kubuda munyika vakanzi mungambobude endai munobuda nekuBedbridge Border Post ende maZimbabweans ivo vakatorwa vakavharirwa vazhinji vacho vachazorileswa ameno pamberi ipapa vakutomirira kuti nyaya dzacho dzichizonekwa dzichafambirwa sei around February somewhere there. Now wide in the street iri kupisa izvezvo 7,000 mamwe mangirikiri maforeign nationals vaida kutraya kupinda munyika zviri illegal kana kuti zvisiri pamutemo ndobva vanzi 7,000 panamba iyoyo. maZimbabweans vazhinji vari ipapapo. I understand numbers kana mafigures anovhundutsa anorovesa nehana. That's why most of the people panapa vakabudikira vanotanga kuti azviko muri kutaura zvinhu zvekunyeba cause come on amuswere muri paBoader hamuzozive kuti Boader riri busy zvakaita sei. But ndo situation iri kuitika. But it doesn't mean kuti vanhu vese ivava vari kusangana nematsaona kana kuti tsekwende dzese dziri kuitika idzi vanhu vekuti vanenge vasina kurongeka before. Takagara tataura nyaya yacho tikati type yemasystems akaiswa in place ndo anoda kugarirwa pasi onegotiatwa kuonekwa kuti zvinofamba sei nekuti nyaya yekulimitana mazuva pakupinda ndo inokanganisa because munhu mari anozoiwana kupi nemabasa anenge achishanda vanhu anenge asina mari. But zvaya zvokuti padiki wadzokera wagadza wadhindisa wadzoka zvinoda vanhu maybe vemabusiness vekuti vanenge vachiita madhiri ekuti mari inenge ichipinda yakati one day kwete munhu wonje wokuti life inenge ngori imwe yaya uri kungoshandawo kana kuti uri kungokanya dhakawo chinchi kana kuti muri kungoitawo kana uri kushanda mufamu kana kuti muri kungorowa magarden service nezvinhu zvakasiyana siyana zvine zvichiitika kana kuti timu rangu resecurity. It's something chekuti zvinokanganisa because unopedzera kutanga wakutoshandira bhazi nekushandira Boader muri kuzviona. Saka ndo masituations aripo vamwe vakasangana nemabhani vamwe vasangana nechi but there is no way pokuti ungadzokera kawotonzi wakutosiyana nebasa just like that. But I remember ndichitoudza vanhu mazimba guys unoziva kuti zvinhu zvakowewa zvinonyatsorongeka nguva yefestive haisisiri nguva yekuda kungofamba because uri kumhanyira 25 December yo uzoti waona mapepa akarongeka. Siya vana mapepa akarongeka vafambe vaende vanonakirwa vadzoka simple. Uzoti waona zvakakwana nyaya idzodzo hadzisi dzekutamba nadzo nekuti hazvibatsire kuti unotozoita loss wotozorasikirwa nebasa racho at the end of the day because imagine kuti wonzi wabatwa muna December murungu ari kutoti munhu ache ari kuita yaari kuita wobatwa wambonotambisirwa kana 3 months dzakoruko zvinozomeka sense here hazvizoshande manje nyaya dzacho kana dzadaro hadzizonakidze. But amen
zvinhu zvacho ndo maitikira zvinenge zvichingoita. Hatinapi kuti tingaramba tichingoningira vanhu vakuru imi maakuziva zvamuri kuita. Kufuka kana kuwarira ndamba kuudzwa anoonekwa nembonje pahuma achiramba kuudzwa ari rimwe timu rakuchichinikira rastaka riri parwizi manje roda kupinda anopenga machindayo chichi this that, but it's something yotakagara taonesana. Akomana please kuchanetsa kuchamhanywa akumiwe ayo zvinozo because it's not ningirigenda tinoona information yese koko kwacho kupi everywhere. Imagine tiona kana information iri kuZimbabwe totokudzwa kuti zviso paritoitika zvakadai tozotadza kunzwa zviri kuitika padhuze paboda kana kuti zvichada kuitika. So it's something yekuti munofanira kungoita sei kungonzwisisa kuti zvinhu zvichange zvakamira sei. But anyways yadeuka ndo zvatopo muri yeZimbabwe. Ateerera asina kuteererawo unongosanganawo nazvo uchiziva kuti hauna zvakakwana. Asi kana uchitori kuside uko kana une mari yachipa mazuva ano passport. I'm not saying kuti yachipa in that sense, but ndringoti 170 US ingoriska kuti umbofamba zvakanaka. Zviuya zviri mberi umbofanira kudzokera pabasa. Ndo nyaya yacho pane kuti tiswere tichinyeberana tichifadzana nenhema. Kana uri kumusha tengesa mombe uite plan dzako uite uri kuita because hapana yekutamba. Ndo yacho ikaendeende zvangu ini timu rangu reria vari muSouth Africa vadata mabusinessmen kana kuti vari kunetsekana nepekuti mari dzavo dzopindira papi ndoita sei handina bank account zviri kundinetsa right. As long as if you're in South Africa kana uri muZimba ane passport uchida kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit zviri easy mazuva ano. Pane company inonzi Education Research iri kubatsira vanhu ndoshasha manjedzi vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account. And advantage yekushanda navo vanokuitira vari kwavari ikoko iwo uri kwauri iwo chako chetewo. Just contact them on the numbers that are showing on the flyer. Utaura navo kuti mukoma owen ndibatsirewo kapane izvi, especially ukatoenda izvezvi. So ukati ndabva nekwaCuliend izvezvi kuti ndabva nekwaCuliend izvezvi vanokubatsira faster because havantobva tongoziva kuti unotongoti ukati ndabva nekwaCuliend obvious hauzoshayiwa kadiscount nyana kadiscount kakungoti ndabva nekwaCuliend izvezvi. So vanhu vese vari kuona ri kuda kuitirwa zvinhu zvandatokuudza izvi. Try number dziri pafly idzo dzamukoma owen mutomhanya izvezvi. So mugare maregisterwa January basa mangwanani zvinhu zvitotanga kutoningirikana mototanga kutoplana panozopera gore unenge wachivha zvakawanda wajumo vamwe vari kuwana matenda masubcontracts zvakasiyana vamwe ndo vari kuzongoti nguva dzakatoenda wotongonotora kana mafuozi akati kuuya akutobayirira maroja ake ungosiya account number dzako dziri pamadziro ungoti mwedzi ukapera mari yangu ngaiskom. Mamwe madhiri ese ari kuitika iwo unozodei mangwana.